mugorere kuti tiri kuita ma-national elections ekusarudza vanhu vanopinda mumaofisi ekanzuru ekuva ma-members of parliament vachitimiririra. Saka nekuda kwaizvozvo takaona zvakakosha kuti tiite hurukuro nevanhu ava maringe vane shungu dzokupinda mumaofisi ava vachitimiririra. Ndesaka tiri pano zuva ranhasi. Saka tinovimba kuti tichava nenguva yakanaka pazuva ratichava naro. Tisati tatanga zvakawanda zveprogramu yedu yanhasi, ndikuda kukumbira kuti zichiya pese patinoita any program tinotanga nemunamato. Ndichakumbira tanzwa pana pastor vari muno vauye vatinamatire. Tinotenda maita yenyu. Regai tinamate mangwanana ano. Ishe wedu wamasimba wose, Mwari wedu wenyasha zhinji, Mwari wedu wanogona, Mwari wakaita denga nenyika. Mangwanana ano mwangu nokutenda baba lengwa ino yataungana Mwari savanhu lenyu. Baba kuti tipakurirwe zvataba tinenzara baba kudzimba dzedu. Ndoda kutenda baba nokututungamirira mangwanana ano pamusangano kunobonga ZCIEA. Mwari mutibatsire, ruoko rwaMwari runoshamisa, Mwari wewe pakati pedu. Kutaura kwaMwari baba kuonekwe, mutitungamirire pa whatever we are going to do. Ndoda kuremekedza nokuti munogona. Mazviita mangwanana ano muzita raJesu. Amen. Tinotenda nekukasika ndikupa ma-introductions evatinawo. Tikutenda tine veZCIEA vanhu vari muno nevamwe vakokwa vauya. Tikutarisira vamwe vachange vachiuya tichipfuura mberi neprogramu yedu. Asi pamusoro pazvose tine utungamiriri hweZCIEA munomo muMasvingo unotungamirirwa naterritorial president veZCIEA vaMazhambe. Ndichakumbira vaMazhambe mubva mauya kumberi nokuti tichakupai maminitsi mashoma kuti mutaure nesu. Nevamwe vese utungamiriri hweZCIEA weMasvingo territory vasvika vari muno. Ndikakukumbirai mungosumuka tingoonana. VeZCIEA utungamiriri vari muno veZCIEA sumukai. Ngava muleadership yemadzimai yeyouth yemain. Tongota slogan yeZCIEA. Dichemba. Tinotenda. Territorial president vacho vaMazhambe vakagara kuno vachataura nesu. Kekare tine utungamiriri hweZCIEA panational watinawo muno. Utungamiriri uyu tiri kufamba na territorial national treasurer veZCIEA vanonzi vaJivas Maririmba vanobva kuKwekwe. Saka tinavo zuva ranhasi vaMaririmba. That delivers. Tina third vice national president veZCIEA kekare vanobva kuKariba vanonzi Madam Stella Chivandikwa. Sanganai nevanhu. Tina national president veZCIEA vanobva kuGwanda kekare vari international president veorganization inonzi StreetNet International. Tinavo kekare tichapa mukana wokutaura vada kuti vakwazisanawo nevanhu. President sanganai nevanhu. Tinotenda tine vatiri kushanda navo paprogramu ino organization inonzi SLY. Organization iyi tine bhana riruko inonzi Center for International Private Enterprise. Tikubatana paprogramu ino tichiita matown hall meetings kunzvimbo 5 Masvingo rimwe nzvimbo idzodzo. Tina vanonzi Mark Oxley anova consultant weSIPE. I think ndichakumbira maybe pachange chita program. Mutsa, we also have Mutsa from SIPE. I'm not seeing Kutari Papi. Okay, there she is. I will request you to come and sit next to Mark for purposes of interpretation in case some words. Yeah, please. These are from SIPE. We are working together with them. Chapo will give Mark a few minutes to also say 1 or 2 words to us. Kekare, in this program, we are going to be moderated our program by Madam Roseline
Roseline is coming from an institute called Hewoi FM. Ndiye achanga chimoderator program yedu yatinayo. She is based here in Masvingo. Tineke kare outside the scope of the work. Tineve media vatikushanda nawo inonzi Bacchus Oxley vachange vachitefenyura zvatirikuita muno matown halls meeting. Zvatirikuita zviri kubuda social media and zvichatefenyurwa pasi rose. Saka tinoda kuti tizvizive kukosha kwazvo. Uye zvinhu zvakatenderwa neutungamiri hweZimbabwe nekuti akapiwa authority kuti tiite zvatirikuita. Pakushanda ikoko tine mapurisa ari pano achachengetedza rugare panguva yatikuita program yedu. Tinokutendai mapurisa vari pakati pedu ende tirambe tichizivisana kuti munhu anenge akapfeka regalia yeany political party haatenderwe kuva pakati pedu nekuti hazvisi zveany party. Tiri kutaura tiri vanhu vari jekerere vakasungunuka. So panguva inei ndakachida kuti sezichiya tinogara chimboimba nziyo tichiita program yedu kuti tive tinosungunuka. Saka toda kungoimba kasong kadiki nekukasika tobva tapfuura mberi neprogram yedu. Right. Zichiya iri kufamba nepamupata weJeriko. Zichiya famba nepamupata weJeriko. Baba isimbu irege kudzokera shure. Baba isimbise irege oh zichiya iri kufamba nepamupata. Zichiya iri kufamba nepamupata weJeriko. Baba isimbise irege kudzokera shure. Kudzokera shure. Famba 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 yo famba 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 nezichiya famba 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 yo famba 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 nezichiya Dichemba. In the interest of time tambo mire papa. Right, takusiya nguva nchakumbira president veMasvingo tongovapo 2 minutes vangoita few words sezvo muri muteritory mava matrikuita program. Vapedza president veMasvingo nchakumbira Mr. Mark Oxley from SLY to also come and give us just a few remarks as we proceed with our program. I would like us to take note kuti vachauya kuzotaura. We also have people with disability from the ZCIEA structures. Some of them vanhu vasinganzwe. Saka tina young men wedu ari kuinterpreta. So tichitaura tite take note yekuti pane munhu ari kuturikira kune vamwe vanhu vari pakati pedu. Saka when we talk tipote chiziya kuti tine munhu ari kuturikira. Thank you very much. President Majambe, over to you. The chamber. Ndinofara zvikuru ndichikugamuchirai muguta redu reMasvingo paprogram iri kuitwa yekuti ma-aspiring candidates, ma-MP, ma-councillor nevanhu vari mu-informal sector zviri kutenderera munyika yedu yeZimbabwe tiri rimwe vegutawo rakasarudzwa kuti tiite program iyoyi. Saka mose ndinogamuchirai nomufaro vagari vemuno vanoita mabasa avo akasiyana siyana namacandidates. Asi chikuru chiri pano paprogram ndechekuti haisi nyaya yekutaurirana ma-hate language kana kutukana nekungoudzana mavision edu. Vanhu vachibvunza, hativhunzani magrudge pano ndope ushamwari. Tichipedza program iyi tofanira kunge tichizokwazisana tiri vana veZimbabwe tiri mhuri imwe chete, tofanira kuramba tichiwirirana. Ndinokutendai kuti Mwari atitungamirire program yedu ipere murunyararo rwatinonyanya kukoshesa. Saka kana vane zvavakamboitirana pana hapasi pekuzviitira, asi inyaya yekuti tivake ukama noushamwari nokuzivana. Ndatenda hangu.
The chamber. The chamber. The chamber. Mangwanani. Makadi. And now I'm afraid I'm going to speak in English. But the young lady here will act as my translator. Let me introduce myself. My name is Mark Oxley. I represent the Centre for International Private Enterprise here in Zimbabwe. Mangwanani is Mark Oxley and Ripano is a representative with SLY. SLY is based in Washington, D.C. in the United States. It works with business organizations, organizations working towards democracy, to assist in building democratic governance and strong economic structures. SLY organization iri ku United States of America inoshanda nevanhu vemabasa ichivabatsira kuti pakushanda kwavo vave vanoshanda munzvimbo dzine kushanda kune rusununguko pasina zvekushungurudzwa. SLY presented into a partnership with ZimdiTv to support ZimdiTv in the work it's doing, developing the informal economy and working with government to develop positive policies for the informal sector. SLY yakaumba ukama neZimdiTv. Donzo rayo riri rekuti ibatsire ZimdiTv pabasa rari kuita kusumudzira maramiro evanhu vemabasa emaoko uye inoshandawo ichibatsirana nehurumende yeZimbabwe panyaya yezvemutemo. I have been working with Wisborn and President Lorraine for 9 months now, and I must say it's a great pleasure to work with such dedicated people who are committed to the work they're doing and who are committed to the well-being and the future of informal traders, vendors, and yourselves. Arikuti wakashanda na President Lorraine, President weZimdiTv, na Wisborn Malaya kwenguwa kwane mwedzi 9 tichishanda tose, ende arikuti arikufara zvikuru nekushanda kwataita panguva yekuti vaona kubatikana auro kubatsira kuva neshungu pabasa ratinoita kuzvipira kwatinoita pakushanda nevanhu vemabasa emaoko. Thank you. And finally, I'd like to welcome our candidates and speakers today who will be giving their views on the informal economy and policies on the informal economy. And let's have a good meeting, let's have a good discussion, and let's go away from here feeling that we've achieved something. Chekupedzisira ndoda kukwazisa nekugamuchira vanhu vari pano vachakontesta musarudzo tichiti vari kuda kutaura kuti tiri kutarisira kuti pachange pane pundutso maringe nenyaya yevanhu vemabasa emaoko kuti zvichashanduka sei kuti vashande zvakasungunuka. Saka zuva ranhasi ngative nemusangano wakanaka uchava nehurukuru dzine upenyu mazvita. Thank you, Mark. Straight away this time, I'm going to request the Chair National President, who is also the StreetNet International President, Madam Lorraine Sibanda, to come to the front and give us a presentation, a speech following this event. We thank you and we welcome you, President Lorraine, to come and take the podium. Thank you, SG. The chamber. The chamber. The chamber. Good morning to you all. I'm going to speak in both English and Shona. Mina ngizakhuluma nhlanganisa isiShona nesikhiwa mphinde ngifake isiNdebele phakathi. Ngoba iZimbabwe is a rainbow nation. Kokunye ngingafaka lesikhalanga, lesisuthu, lesivenda, lesichewa. I hope ama candidates ethu ayazi ukuthi iZimbabwe is a rainbow nation. We have seen a lot of things
during the past almost 40 years in Zimbabwe in the political sphere. Kunengi esesikubonile eZimbabwe eminyakeni engu-40 edlulileyo sikhangelane lezombangazwe. Zwakawanda zvatakawona muZimbabwe for the past 40 years takatarisana nenyaya dzeutongi hwenyika. Gore rino tiri kuti toda kuita zvakasiyana, masamba atosiyana. We are doing things differently this year. Why? Because everything must change. There is a song by a powerful jazz musician that I love, the late Yuma Segela, which says everything must change, everything must change, and that is true. And when I say everything must change, I'm not campaigning for anyone, but I'm speaking for the oppressed people who are the majority of the people in Zimbabwe. We are the people, the workers in the informal economy, who are not covered by policy, who are not protected in any manner, but who are criminalized in every manner. Ngangisithi izinto kumele zitshintshe angikhampeneli muntu, ngikhulumela abantu abacindezelweyo, abangabantu abazisebenzayo, abayithi abaku-informal economy. Kana nchitaura zokuthi everything must change, hapana wandiri kukhampenera. Ndiri kutaura ndakanangana nesu vanhu vasina kana zvavanogona kutaura, vasina polisi inogona kuvadzivirira, asi tiri vanhu vanobatwa sevanhu vanori kupara mhosva munyika, isu tichishandira mhuri dzedu. Ngazvichinje izvozvo tisu vanhu vacho, because we make up almost 95% or more of the working population of Zimbabwe. Tinogona kuita 95% wevanhu vari kushanda muno muZimbabwe, isusu vanhu vari kushanda mabasa emaoko, nekuti hakuna mafactory muZimbabwe. That is not a political statement. Ndozviripo. Mafactory hakuna, mabasa ekumukira makuseni hakuna. Takaita mabasa edu tega kuti tishandire tiriritire mhuri dzedu. Ndataura kudaro, I want to hasten to say, as we are in the election mode in Zimbabwe, there has been a norm that politicians get on the podium, they call rallies, they call meetings, and they do monologues. They talk to themselves. They tell us about themselves. They insult other people. They insult other contestants. They insult other political parties. That should change. Esesikubonile Zimbabwe nikuthi abombangazwe ubethi angakhetha ukuthi ufuna ukukhokhelela abantu ngesikhathi sama elections uyabiza irally akhulume yedwa, inkulumo yakhe engaphendulwa umuntu, athethise abanye abangabambi kanye laye, akhulume lokho yena akufunayo, kumele kutshintshe. Zwatayiwona munyika yeZimbabwe for the past 40 years, inyaya yekuti ma-political parties anodaidza amarali kuti avo vari kukwikwidza kuda kutungamirira isusu vomira parali votaura zvavanoda, vachitaura voga. Kana voda kutuka votuka, vachituka vamwe vari opposite side. Isusu tava tisina mukana wekuvabvunza mubvunzo, tava tisina mukana wekuvaudza zvatinoda, ivo vaitiudza zvavanoda. Ngazvichinje, gore rino zvachinja. Saka ndati masamba asiyana. Nhasi tadaidza ma-contestants panapa, toda kuva-interviewer. Tovaita interview sema-interview atinoita vana sisi kumba, kana vazvipira kuti vari kuda kuuya kuzokorobha kumba, kana kuti vosara vachitichengetera madomasi edu, isusu taenda kumeeting takadai. Nekuti vazvipira kuti vari kuda kutishandira, havasi mabhosi, tisu mabhosi acho.
kana munhu achienda kuparliament it's servant leadership, kana munhu achipinda mukanzuru it's servant leadership. What I want to reiterate is that as we are gathered here today, we want to fearlessly grill and interview our political contestants because they have given themselves up for servant leadership. They have offered themselves to us as our servants. They are not the chefs. This is how we have lost it in Zimbabwe. We have regarded them as chefs, whereas the roles are reversed. So today we shall interview them just as we interview the people who give us services at home in the form of housemaids. Let them go to council knowing that they are our servants in the chambers. Let them go into the chambers knowing that the chambers belong to the people. Ngavaende kuma council chambers vachiziva kuti machambers echacho ndeedu isusu vanhu. Ngavaende kuparliament vachiziva kuti mabhosi tisu. Vachaende kuparliament in order to benefit isusu tichitambura tigotambura. So this is what I wanted to highlight at this meeting. And before I round off, I would like to say there is a mantra that is trending these days to say Zimbabwe is open for business. I would like to say on behalf of informal economy workers, political contestants are open for dialogue and interrogation to the masses. This is our approach. Hashtag political contestants are open for interrogation and dialogue with the people that they purport to represent. No longer shall we be subjected to rallies where we cannot answer. We shall demand our space. Nasi ndoda kutaura ndichiti ma political contestants ava vari kukukwidza zvigaro zvemukanzuru, zvigaro zvemuparliament, vakauya kwatiri tiri kuti ngatipuwe mukana. Totora mukana tisina kupuwa, in fact totora mukana wekuva interviewer, wekuvavhunzurutsa, wekutaura navo. Hatichada zvekuudziwa maererano neupenyu hwedu. Takasvika pakutambura kudai nekuti tanga takamirira kugadziriwa nevamwe vanhu. We shall set the pace. Takuseta isusu pace yacho sevanhu vacho vanovhota. Handisati ndamboona queue yemavoters, mapajero nemarange rover. Queue yemavoters ibhutsu dzakapeyama kudai, matomi mapatapata. Saka isusu vemapatapata tiri kuti tiri kuda kunzwa. Makatiwigirei, musatukirire vamwe, musatiudze zvavamwe, taurai zvenyu. Siteneno kwenu lisipateleni, lingatethisa abanye, lingasitsheli ngokwe next door, sifuna ukuzwa kwenu. Why are you offering yourselves as representatives of the people in the council chambers in parliament? Ngiyabonga. And before I sit down, because as the chair, we are a movement. We are people working with the informal economy. People who do not have a voice in other spaces. We have a voice in our own space. I'm going to lead a song. This song will give a message to both us as members and the constituents. This is to build up the pressure. In churches, in some churches, when the preacher or the pastor wants to gain momentum, people sing, then they begin to cast out the demons. We want to cast out the demons of fear, we want to cast out the demons of misinformation, and we want to cast out the demons of inappropriate
inappropriate representation of the people. Ndichitaura kudai ndakuda kuimba nekuti isusu seZCIEA sevanhu vemabasa emaoko hatina imwe space yatinofarira kunze kwespace yedu. Saka panapa takuda kudzinga madhimoni ekutya zvatisingazive, madhimoni ekutadza kutaura kana taona mapoliticians, todzingazve madhimoni ekuti vanhu vouya vachifunga kuti ivo ndivo mabhosi. Takuda kuti vanouya gore rino tiri kuona kuti vakasiyana siyana. Tinovimba kuti we are getting a new crop of leadership which will work well with us. This song goes like this. Iva kamba Iva ba Iva kamba utari semanu Iva kamba Iva kamba mira sekam utari semandu kotinga politicians takagara pasi ngatiite ntsindo tiise pressure mumba ino tisaudzwa zvisibasa toudzwa zvinhu kwazvo. Iva kamba Iva kamba Iva kamba mira sekam utari semanu imimire ichia musamara maka mira iwa nyaki neve kare mira sekamba. YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. SLY Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. SLY Media TV. Building. Mira sekamba utari semandu imimi bana bawe mukara mama karara munozgi wane muyati zvekare nezvekare zvakaenda nevekare mira sekamba utari semandu Iva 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 utari semandu Iva gamba Iva sekamba imima contestancy zarambe makarara mukaramba makarara munozgiwane muyati zvekare nezvekare zvakaendane mira sekamba tarise mandu Iva Iva sekam utari semandu
Wow, I think the environment is now flexible. Nai. Pachine chakumirira here apa. Pachine chakumirira here. Right. Isusu ari munoka. We are representing vanhu vakawanda vari kunzoko. Handii ndizvozvo. Because of my logistical reasons talimita number. Asi wewe zvauchanzwa panapa nezviri kuitika. Handitika it's your duty to go and spread it out there. Handii ndizvozvo. Right. This time in moment straight away. Ndakusira kuna Madam Roseline, who is our moderator. Vachatitsanangurira mapati ari pano taka invite every political party. Ani mazvinzwa kubvira kuZanu PF, MDC Alliance, amenoti here, ana NNPP, all ma independent mapati ese amunofundira ari muZimbabwe taka invite. Tinoshanda neva responder for purposes of progress. Ani ndizvozvo. Saka ndo vachatizivisa vari pano and she will take us through the next process kuti tikufamba sei. Madam Roseline, over to you. Maita zvenyu mangwanani. Ndinoda kukutendai nekuti makwanisa kuti kuta mangwanani anhasi. Uyezve ndoda kutenda ma-political candidates edu atinawo mangwanani anhasi. Ndoda kucherechedza uvepo we-People's Rainbow Coalition. Vane ma-councillors auya mangwanani ano. Uyezve ne-member of parliament wavo wavauya naye. Ndoda zvakare kucherechedza ma-independent candidates atinawo pano. Tine ma-independent candidates maviri. Right, ndisati ndavapa mukana wekuti vataure. Ndoda kungoti tingozivisana zvishoma. Sezvanga zvichirehwa neveZCIEA pamwechete neveSIPE kuti kana uchinge wauya pano papodium hausi kuuya kuzotuka mumwe munhu, uri kuuya kuzotiudza pamwechete nekutitsanangurira zvaunozoda kuita pamwechete nepati yako kana uchinge wapinda pai wapinda muofisi. Hausi kuuya kuzotuka mumwe candidate ari pano, hausi kuuya kuzoshora nekushoropodza imwewo pati zvayo whether iripo kana kuti isipo. Uyezve in terms of language ndinokumbirisa chaizvo kuti mukwanise kutaura nemutauro unonzwikwa nemunhu wese. Sezvamuri kuona kuti takoka vakati wandei vatikuti anhasi, ndinoda zvakare kucherechedza mavendors atinawo pano uyezve nema-communities the disabled vari panapa. Kazhinji kachona havafariri kunzi disabled, vanofarira zvavo kuti hanzi vanhu vanorarama vaine zvakavabatawo. Saka ndinoda kukutendai chaizvo. Ndisati ndaenda mberi, inini zita rangu ndinonzi Roseline, ndabvawo kuHevoi FM. Saka pari zvino ndoda kuti musununguke nekuda kuti tichange tichizobvunzana mibvunzo. Saka this is a free environment. Ndinoda kuti munzwe kusununguka kubvunza zviri pakati kati chaipo pemoyo yenyu, nekuti mukaregedza kuzvibvunza hapana anozokubvunzirai. Uyezve mukasavabvunza ivava kana vachinge vazopinda muofisi vanogona kutadza kuzozvikanganwa kuti ndizvo zvamunoda. Saka ndinokumbirisa kuti kana makunge makubvunza mibvunzo, bvunzai zviri pamoyo penyu, bvunzai zvamuri kuda kuti zvinyatsoenda mberi chaizvo chaizvo. Saka ndiri kuda kuti pari zvino ndiunze Mr. Kamurai Mutindi. Ava vari kubva kuPeople's Rainbow Coalition, vari kutarisira kuzoitawo councillor weWard 2. Vaombererei maoko vachiuya. Ndoda kungokuzivisa kuti mine 7 minutes dzekutaura. 7 minutes. Makadini vabereki. Ini ndinoinzwa Kamurai Mutindi. Ndinogara muWard 2 pa 636 muna muno Mutaba Street. Ndabva kuPRC inonzi People's Rainbow Coalition. So kunzoka muri kuita zita racho coalition. Ndinofara kuti takasangana sezita redu reparty inonzi coalition. Harisarudzi iparty inoda vanhu vese vanorarama neurema nevamwe vose vakadaro. Iparty isingasarudzi. Ndochokutanga regai nditende mukana wandapuwa panapo sevagari vemumasvingo. Ini semugari ari kuda kuita councillor muWard 2. Chokutanga ndaona kuti pane vanhu vakasiyana siyana. Pane tese tiri ma-informal
sector tiri mavhenda zvakare ndaona vanhu vari kurarama neurema aita magrupu maviri ndazviongorora semumiriri wamuri kutuma semwana wenyu wamunoziva arikuda kuenda kukanzo kundokumirirai chokutanga isusu inini sakanzela pamuchatituma kuenda kukanzo isu tichaongorora chokutanga vanhu vanorarama neurema takaona kuti vanhu ivavo muguta redu remuward 2 vanhu ivavo havasi kurangarirwa nemakanzela sese akapinda kubva shure kweseko. Tikatarisa muno mumuward 2 tine Jairus Chiri unorarama neurema, asi ndokuda kuti tikaenda paJairus Chiri pasina chiripo vanhu vari kutambura ivavo. Saka isusu sakanzela tichaongorora vanhu ivava kuti vanhu vanorarama neurema vazhinji vacho ndo vakuita mubato wemaoko vachizviraramira kuti vakwanise kurarama. Sepati yedu PRC taelektiwa tapinda mugovernment tichaona kuti vanhu ava vanofanira kuti vawane free medical kana kuti kurapwa mahara, nokuti ikodzero dzavo hakusi kuda kwavo, kuda kwaMwari. Nokuti nyangwe tikapinda mubhaibheri taona kuti nyangwe Jesu Kristu paaifamba airangarira vanhu vakadaro, aiporesawo vanhu vane maperembudzi, aiporesa mapofu. Saka vanhu ivavo vatinovarangarira chaizvo, nokuti utongi huripo huri kutadza kuvarangarira kusvika vazoona kuti zvakanaka kuti vaende vachitambura vakadaro vapindezve mukutengesa. Ndo donzvo redu rokutanga raticharangarira vanhu vakaita saizvozvo. Ndopinda pamavhenda. Mavhenda munhu wese iyo zvino ari kuramba manokutengesa, hakuna mabasa, hakuna maindustry. Nyika yedu yakafa, yakaurawa kuti mbombombo neutungamiriri huripo. Saka isu sakanzela ndapinda sebhodi rinenge riri pasi tichapinda muofisi tigogadzira atinoti mapolicies ekanzo. Atiri kuti mapolicies ekanzo mutemo unoita kuti muvhenda wose akwanise kutengesa akasungunuka, akwanise kutengesa asingaharaswi neutungamiriri huripo. Nokuti tinoona vazhinji maaccident ari kuitika vanhu vachidzingirirwa ari mavhenda achirarama munyika yedu yeZimbabwe. Zvinhu zvatinoda kuti kana tapinda tichagadzira atinoti mapolisi, mutemo welocal government uchaita kuti mavhenda akwanise kutengesa akasungunuka. Zvakare tichaongorora kuti pamavhenda apa mutemo unoti kune anonzi mavendors license. Saka tichamirira kuti hoga hoga anotengesa awane license yatinoti isusu mavendors license, kuitira kuti paanenge achifamba asasanganika nawo nemapurisa obvunza tipo license wana hana license obva asungwa. Isusu sekanzo iri kupinda tiri kuda kumirira mavhenda vanhu vakaita saivava. Tichaona futi kuti malicense avanotorawa anovadhurira, nokuti mitero inenge iripo havagoni kundotora vendors license nokuda kuti mari inobhadhariswa kutora vendors license yakawandisa tichitarisa maererano nemaprofits avanowana. Nokuti mukutengesa vachatengesa zvimazepi, vachatengesa zvimasweets, papedza mari iya yaprofit iya inonoperera kutora license. Saka tichamirira kuti pavanotora malicense ngadzikisiwe kuti vawane residence rokuti vatengese vari free vasingasungwi. Zvakare tapinda mumusha medu tinoona kuti pane mwe misika yakavakwa kudhara ikaparadzwa kudhara. Nzvimbo idzodzo dzinofanira kuti dzivandudzwe, dzivakirwe matoilets, vanhu ivavo vadzoserwe kunotengesera panzvimbo idzodzo dzive nzvimbo dzakachena. Ivo tinopa mukana kuvagari vemumusha mavhenda kuti ange achiidentifya nzvimbo dzavanoona kuti nzvimbo idzi dzine market. Nokuti vazhinji tiri kupuhwa sezvakaita mudondomo tonzi chindai munotengesa mavhenda, hakuna anosvika pamavhenda akoti vawane mari. Saka mavhenda aya anozotiza akuenda kunzvimbo dzine vanhu. Saka tichapa mukana kumavhenda kuti vaidentifya nzvimbo dzinogona kuti
vavakirwe misika yavo nzvimbo idzodzo dzinge dzichivandurwa dzichitiwa matoilets. Ndo zvimwe zvatiri kuda kuti tibate kana tapinda mukanzo, uye tiri kutaridza kuti mavhenda haafaniri kuharasiwa. Ndo chinhu chokutanga izvozvo, nokuti sitakapinzwa zvikoro nemari dzemusika nemavhenda vana mai vedu vachitengesa, ticharangarira mavhenda. Zvakare ndombodzokera kuvanhu vedisability, ndinorwadziwa zvikuru sepati PRC, vanhu ivavo vane vachidzingirirwa vachiona kuti munhu haasi kugona kufamba apa achidzingirirwa asina kana pokutengesera. Inyaya yenhamo iri munyika yedu yeikonomi yedu isina kumira zvakanaka. Saka vanhu ivavo tichavamirira, uye vanhu vedisabled kana tapinda mukanzo tichaona kuti pazvipatara zvose nemakliniki ari muno anova ndo ekanzo ngavaende vanorapwa mahara, nokuti ikodzero dzavo vanhu vakaita saivavo. Tichavamirira tichivatarisa vanhu vakaita vanorarama neurema. Zvakare vanhu ivavo vana vavo tichazama kuti vanhu ivavo vana vavo vapinde zvikoro free, nokuti education inofanira kupiwa free. Zvinotuma kuti makanselas edu akapinda sure kwesoko anga asingazvitarisi zvose izvozvo. Saka tichapinda tigokweshana nemutemo urimo tichiuchinja. Ndo chinhu chokutanga. Kana tauchinja isu makansela takwanisa kuti vana vevanhu vakanorarama neurema vachikwanisa kuinda pazvikoro vachinopinda mahara. Ndo zvimwe zvatinotarisa kuti tiite sekumakanzo kana matituma kuti tinoita basa. Ndo zvimwe zvazvinoona kuti nguva inenge yapinda, asi zvizhinji zvatoda kuti titaurirane zvimwe zvichabatwa neva ndichasira sakansela. Ndinoti ndofunga time yangu atapuwa time yakwana, asi tichadzoka futi tichitaurirana sununguka yekutaura zvamunoda kutibvunza. President, amen. Ndinoda kufara chaizvo vaomberere maoko zvavo, asi mugare zvine nechepadhuze apa nekuda kuti mibvunzo yenyu takutoti tiitore izvezvi. Munoziva ndinofarira technology maningi stereki. Ukangodza munhu kuti 7 minutes ukangoisa katime akanva katotanga kutorira, saka 7 minutes chaidzo hakuna unzi anzi azopiwa nguva yakawanda kana kuti apiwa nguva shoma. Pari zvino ndoda kuti ndi-invite ma-questions munoda kuti vamutindi vakupindurei maererano nezvavanga vachitaura. Tavanzwa vachitaura mapolicies avo avati zvona ivo vakange vapinda mukanzuru vachange vachizokuitirai. Pakati pezvimwe zvinhu vataura kuti hanzi kune vanhu vanorarama neurema hanzi tichange tichida kuti vawane free medical access, uyezve tanzwawo vachitaura nezvekuti vanoda kuzoti vakwanise kugadzira mapolicies anoita kuti ma-vendors kana kuti ma-informal traders vakwanise kuwana ma-license, uyezve hanzi ma-license avo ange ari affordable. Saka ndinoda kutenda kuti Wisborn vachange vachimhanya chaizvo nemicrophone. Saka ndongokumbira kuti ukasunza ruoko rwako ukaona microphone yasvika pauri unokwanisa kusumuka. Maita basa mangwanana One, two. Thank you. Concern yavo kunyanya yanga iri kune vanorarama with a disability, but tikada kutarisa mu community yatinorarama vamwe vanotorarama neurema vanotorarama a better life kudarika mamwe maareas amasiya. Tine vana vakafirwa nevabereki vachiri vana vadukusa kwazvo vasiri kuenda kuzvikoro. Tinana mbuya ma-old aged vane vakarasikirwa nevana vavo vakasirwa vana vachiri vadiki vari kutambura zvakare. Tine vana vari kubva muzvikoro nekuda kwekushaya mari yefees. Chero muchizoisa zvenyimwe mitemo apo yekuti zvikoro pane zvimwe here zvamungakwanisa kuti muvabetsere nazvo, tisangotarisa vevakaremara chete. Tikatatarisa muno Masvingo ariko mamwe masangano vanobetsera vanhu vakaremara, but hatina ari kubetsera vana vedu dziri nherera. Tine dambudziko zvakare remvura.
Okay, thank you. Kwai zvangu zvakwana. Alright, ndinotenda chaizvo. Ndinoda kuti ndisati ndavapa mukana kuti vakwanise kupindura. Ndoda kuti tingodzokera kuti tiyeuchidzane kuti meeting yatinayo pano nhasi meeting yeZimbabwe Chamber of Informal Economy Associations in collaboration neSLY. Saka zvatakatarisisa pano nhasi takatarisisa ma-informal traders ese ari panapa, tichitarisisa matambudziko avari kusangana nawo mucommunity uyezve zviri kunzi nemapolitical candidates edu kana tichinge tapinda muhofisi tichange tichikugadzirirai madisable vanhu kurarama neurema pamwe chete nema-informal traders. Saka macandidates edu ari pano nhasi ndinoziva kuti tine matambudziko akawanda chaizvo ekuti vagadzirise, asi nyaya iri panapa inyaya huru inotarisisa ma-informal traders pamwe chete nevanorarama neurema vatinawo pano nhasi. Mr. Mtindi. Maita zvakanaka amai, mabvunza mubvunzo wakanaka zvikuru kwazvo. Ndichida kupindura mubvunzo wenyu handisi kuda kuti ndiunzvenge, une mhinduro dzakawanda chaizvo, asi ndanga ndakatarisa according neagenda netopic yatinayo ndema inonzi ma-informal traders yevanhu vanotengesa mavhenda. Saka ndati ndibate kuside remavhenda. Ndaona kuti ndikazoenda kune zvimwe zviri outside the topic ndakuenda pakutokambena, but isusu takatatarisa according neagenda yatashedzerwa kuti sema-councillors tingaita sei takaongorora department ratapuwai, then kune rimwe department rokuti tichizobata zvakaita sevanhu vakafirwa nherera, kune vamwe vanorarama asi vari madisabled but vachirarama a better life. Sokutaura kwamaita tine nherera dzose dzirimo mumushamu, tine mutero, mvura, marets, zvinhu zvatinoona isusu makanzela kuti zvinhu izvozvo dai zvanga zvagadziriswa zvaitiwa. Ndakuzvibata hangu asi it's not our agenda. Sokutaura kwatinenge taita because we want to stick in the agenda. Ndakuzvitaura semumiriri wamuchasarudza kuti andomirira. Chokutanga nichatanga nenyaya yemvura. Sakanzela tapinda mvura ndeya Mwari, ndochinhu chokutanga. Mwari ndiye unotipa mvura. Asi kuti tichengetedze mvura panoda kuti pave nemutemo kuti aiwa mvura yedu tinoishandisa sei, mvura yedu inoshandiswa sei, inoda kuti igadzirwe iitwe zvakanaka. Mvura yedu yatinomwa chokutanga muZimbabwe, sokutaura kwatiri kuita zvichibva kuagenda yedu yokuti kutengesa, tiri kuona isusu kuti vanhu vazhinji vari kuvharirwa mvura. Choita kuti vanhu vavharirwe mvura inyaya yeikonomi yedu yatiri kuti isusu sepolitical party tapinda tichazvigadzirisa kuti mvura. Chokutanga munhu haafaniri kuvharirwa mvura. Tikatarisa pamutemo wehealth pamba poga poga panofanira kuti pave nemvura. Kana munhu achinge achikoniwa kubhadhara mvura panofanira kuti payment plan kuti munhu akwanise kubhadhara mvura yake. Pamvura ipapo tichaongorora kuti mutero uri kubhadhariswa vanhu wakawanda wemvura. Tikatarisa pama-service charges edu pabepa riya munonyatsokuongorora, tichaona kuti pane mitero yema-road levy, pane mitero yemabhini, hanzi pane mitero yemarara iya iripoyo. Mukaiedha mari yose yeye muchaona kuti inokupa total of ma$30 something. Zimwe dzimba vanotobhadhara ma$50. Saka inini ndakaongorora kana kuti pamari yemvura inouya muchaona kuti mari yemvura inofanira kunge iri $5, less than $5. But mukazotarisa muchaona kuti mari yemvura yoga inenge iri $10 plus ma-service charges zvozoedha up to $30. Zvinhu izvozvo ndo zvatiri kuti kana tapinda tichazviongorora kuona kuti pamuri kuti road levy mari yacho iri kumbogadzira uye road idzodzo, pamuri kuti mari yemabhini ari kumbotogwa sei, pane mari inofanira kudevelopa mumusha medu mukuramba muine tsvina, hamusi kugadziriswa zvakanaka. Saka pabepa iri reservice charges panobatira mvura tichagadzirisa kuti mvura iyoyo vanhu mitero yemvura idzikisiwe, munhu wose akwanise kubhadhara mvura yake. Saizvozvo tichaonawo futi kuti panherera dzemumusha dzakafirwa tapinda
tichadzitsvaka dzose ta list down toona kuti nherera idzi dzingabatirwa sei tichishanda pamwe chete nemaorganization vachitipa rubatsiro saizvozvi kuti tine nherera dzedu mumusha dzakafirwa tine nherera dziri kutambura havasi kuenda kuzvikoro havasi kurarama zvakanaka ndo basa redu ratichaita semakanzela nechembere dzatinadzo mumusha tinoziva kune chembere dzimwe dzinotosiririsa tichaona kuti chembere idzi dai dzanga dzakwanisa kuti dzawanirwa kuti dziwane chikamu chavanotora vachipuhwa kubva mukanzo vachirarama vari vanhu vanenge vachihora chatinoti kune dzimwe nyika vanhu vakuru vari above 60 years vanhu vavo vari kutohora zvinhu zvachigoni kuti zviitiswe asi tikatarisa chanatoti watinoti treasurer wekanzo ari kuwana mari yakawanisa zvisingamboiti asi chembere dzedu dziri mumusha umu dzichitambura ndatenda aiwa ndinotenda chaizvo ndandichikumbira kuti kana makupindirawo mibvunzo mungotarisawo mucherechedze nguva anda nekuti zvatiri pano kudai pane vamwe vari kuda kutomhanyira kumabasa saka ndinoda kuti pari zvino ndichainvita mimwe mibvunzo miviri yakateedzana yekuti mubvunze Mr. Mutindi. Ndinotenda kuti vane mibvunzo ndokumbira musumudze maoko mukwanise tatosumuka edu chinenge chisiri kutaura chi chiri kutotaura. Alright, regai titaure tichiti ma aspiring councillors. Nyaya ye-policies reform is not like it. It's term thing. And it's plus what intent is to have your constitution on your feet. Waziva local governance yako ma issues arimo. Nokuti isusu tiri kutaura ma issues to do with the criminalization of informal economy. And it's saka what are you going to do? And it's rather than saying someone is earning what, someone is earning what, we need what you're going to do for us. And also takacharisa panyaya iyoyo madhava musoro pechi pemvura and it's my socio-economic rights and it's iwayo are they to be addressed by the councillors. And this is the reason why vazvitaura izvozvo nokuti vaona kuti imi mamuna kutaura nezvazvo but takatarisa izvozvo kuti mukatarisa nyaya dziri kubuda mazuva ano pazvivhitivhiti zvedu handiti pari kubuda nyaya dzekuti mamwe macity councils makonye ari kufamba tiri kuzviona zviya zviya handitika imo muno mumatiri aripo dzimwe nzvimbo dzinotobhacha handiti tikada kutarisa ipo panapa pagaundi yenyu muwadhi 2 mashomu handiti mapostori ari kupinda chechi pane matoilets asiri functional. Izvozvo zvinogadzirwa nekanzo that's part and parcel of social economic rights. Handitika ngatiregei kuti ndanzwa vachitaura veFM vakati no hatisi panguva yokupara munhu asi kuti tiri kuda kuti mutaure kuti zvii zvatichazoita pamabylaws achazenge achizoitiwa ngatite stick to the agenda. Thank you. Tinotenda. Rambe zvenyu makasumudza maoko microphone inosvika kwamuri. Musoro mangwana nakanaka. Ndichisimbisa maigupi. Tineda okay. Tiri kuita dambudziko rekuti vari kuimplementa mamwe mapolicies without consultation of the citizens. Saka tiri kunzwa nerunyere kupa zvinyaya yema-prepaid water meters but isusu sevagari vanga vasina kumbotaurira kuti ndo zvavanoda kuita but vakatoadvertisa tenda yekambani inofanira kuisa zvinhu izvozvo asi isu vagari havana kuuya kwatiri saka imi hatizi kuti muchaitawo saizvozvo iri kana mapindawo ipapo. Tinotenda. Ndanga ndati hangu mibvunzo miviri yekuti tibvunze vamutindi sezvo muri kuona kuti macandidates edu atinawo akati wandei uyezve ndichainvita kuti kana paine mibvunzo pane vatinavo vasingakwanise kutaura. Sorry to interject, Madam Facilitator. VPWD vasingataura pane one anoda kutaura tikukumbira kuti vape mukana. Oh, okay. So
hanzi vanyora chibepa. Right. Ndoverenga zva hanzi I am happy with first time surprise from ZCIEA to bring candidates to us. Idea all about work, hard work. I started working since 1995 to 2017 in the street. As deafs, we are always abused and there are no jobs for us. Why is disability and deaf always stigmatized? All Zimbabweans, if all Zimbabweans were disabled and deaf, were they going to be different jobs? So we want people who represent us, who understand people with disability and the deaf, to support the same as all who hear. To support us the same as all who hear. Then, okay, this one she was just saying, thank you ZCIEA, you do good, keep sharing these stories. These are the points. Ndinotenda chaizvo kuti ndingotyora imwe mibvunzo yachona kuti munyatsonzwisisa kuti zvanga zvichibvunzwa. Kwanzi chekutanga toda kunzwa kuti pacriminalization inoitwa kuma vendors vatingatiwo vari in the informal trading sector, tinoona vamwe vachona vanomhanyiswa, vamwe vachona vanosangana nezvakasiyana siyana. Hanzi imimi sebato renyu chii chamuchaita kuti mutarisisisa izvozvo? Uyezve another question yabva zvakare kuti hanzi vanhu vanorarama neurema kazhinji kachona ndivo vanowanzo abuswa vachizama kuti vashandire mhuri dzavo mumastreets. Muchange muchiita sei mukasangana nemasituations akadaro? And zvakare pane mumwe mubvunzo wokutiwo pamaproblems anosanganikwa nawo when it comes to nyaya dzemvura, kuti pamwe pachona munoona kuti mvura inenge isiri accessible even kune vachona ivavo vari muinformal sector. Mr. Mutindi. Maita zvakanaka. Ndichatanga nenyaya yandawa question yanzi vanhu vanorarama neurema ndo vanhu vanonyanya kuabuswa zvakanyanyisisa. Uye isusu separt tichazviita sei tikaona vanhu vakaita saivavo? Isu separt tapinda mugovernment, vanhu vanorarama neurema havasivo voga. Tingati chero munhu anotengesa tikaona achimhanyisiwa, achidzingirirwa, achiabuswa, kunyangwa asina urema anoabuswa, kunyangwa ane urema anoabuswa nenyaya dzokutengesa kuti awane kurarama, tichatora matanho ekuti vanhu vanodzivisa vachidzingirira vanhu kuti varege kutengesa, vasadzingiriswa, vasaabuswa. Chokutanga panoda kuti pagadzirwe maissues akawanda. Chokutanga tapinda mugovernment kuti zvinhu izvozvo zvisaitika. Isusu selocal authority tine patinenge tichishanda, asi separt tapinda mugovernment, chokutanga kuwana power. Tawana power, tichabata atinoti isusu tichabata isusu mutemo wedu, tichaongorora kuti vanhu ivavo havafaniri kuabuswa. Chokutanga chatinoziva, 1 vanoabuswa nemapurisa ecouncil, 2 vanoabuswa nemapurisa eZimbabwe. Vachinzi havakwanisi kuti vatengese panzvimbo dzavari. Saka chokutanga isusu tichaona kuti vanhu ivavo vaprotectwa nemutemo,
mutemo watichaita ndewekuti vanofana kuti vaende vanotengesera panzvimbo dzinotendegwa. Vatengesera panzvimbo dzinotendegwa takuvapa maresidence ekuti vatengese vari panzvimbo dzinofana kuti vatengesere, nokuti kana tisati tapinda mupower tisati tabata chinoita ndechekuti pakutengesa kunoitika tikatarisa izvozvi vanhu vari kudzingirirwa varimo vakazara mutauni umu. Inyaya yekuti chokutanga ieconomy inofana kuti inake. Kana economy yedu yanaka takuenda kuvanhu vanotengesa, takuona takuvagadzirira tichidzikawo kumatare epasi kuti vaende panzvimbo dzinofana kuti vaende kunotengesera, nokuti kana tisina kugadzira economy vanhu ava mucharamba muchienda kuti munotengesa munzvimbo dzisingatendegwi, muchienda nzvimbo dzisingatendegwi, makuzodzingirirwa nemutemo. Saka chokutanga ndechokugadzira economy yedu yenyika tapinda. Tagadzira economy yedu takugadzirira pokutengesa pakanaka, tichikupai kuti tsamba dzokutengesa hatinoti malicense zvakanaka musingadzingirirwi. Ndozvatichaita izvozvo. Ndinoda kutenda izvenyu vamutindi vaomberere maoko vachigara pasi. Kazhinji kachona shona inowanzoti haikonai kuwedzera mbambo padehwe reshindi. Saka kana muchinge mabvunzwa mibvunzo, just go straight to the point. Mongoti gaga naipapo nekuda kuti tine macandidates akati wandei vanoda kupiwawo mukana zvakare. And tichingorangaridzana kuti zvatavinga pano nhasi kunzwa kuti mapolitical candidates edu atinawo pano aya akatirongera chii isu sema-informal traders uyezve nevanorarama neurema, mapolicies avo maererano nezvatinosangana nazvo zvavanenge vachida kuti tigadzirisirwe mukati mecommunity uyezve nekwatinoshandira nekwatinotengesera. Saka ndoda is just a reminder kuti kana uchizouya papodium ndinokumbirisawo chaizvo kuti mapolicies tinoziva kuti mune mapolicies akawanda semapolitical parties enyu, asi nhasi ndinokumbira kuti tingogadzirira pane izvozvozvo chete. And wechipiri wandichadana Mr. Trust Maka vanova ivo independent candidate vari kuzama kuda kuitawo councillor weward 2. Ndinokumbira muvaomberere maoko vachiuya zvavo. Tingoyeuchidzana kuti mine 7 minutes dzekutaura, ende mukanzwa chati TTT zvinoreva kuti zvakwana naye. Makadini vabereki ina ndiri pedzi nguva yakanyanya ndoda kusvika pa 5 minutes chaipo. Ini ndoitwa Trust Maka. Trust Maka unobva muward 2 ndo maanogara. Vazhinji vari muno tinorarama upenyu hwakafanana, ndo background yangu ini maringe ne-informal economy. Matinogara munharaunda medu meward 2 kana kuti mamucheke. Ndinorimba kuti vazhinji vedu tinobva mumapoka akasiyana siyana. Muno tine Masvingo Informal Traders Association which is very key pane musangano uripo wanhasi wema-informal trader takatarisa na-informal economy. Tinana Mura, tinana imwe yenyowani inonzi Mucheke A Pioneer Residents and Ratepayers Association, ndini founder wacho, ndini chairman wayo. Saka vazhinji ma-informal traders vanorarama neurema vasingashandi tose tinobva mu community imwe chete. Community yedu yakamira sei? Tiri kubva mu community ine vanhu vanotambura. We are poor residents muno mamucheke. Right, economy yedu yatorarama nayo muno mamucheke is an informal economy inosanganisira ma-vendors vanotengesa airtime, inosanganisira vane ma-market stores, firewood, vanotengesa mabanana, vanosuka motikari, mayouth edu. Iwawo ma-challenges tinosangana nokuti tine high unemployment amongst the youth and the women. Ndo vanowanikwa vari active mu-informal economy yedu. Saka inini aspiring and aspiring kuda mangwana ndo pamuchazoziva kuti Maka ndi candidate yenyu. Maka political background yangu vazhinji munoiziva, I've been into politics for the past 2 decades. Ndakaona ma-major political parties, ndikamastudy ndikaona kuti pundudzo kune vanhu vari pasi pasi, madzimai,
hapana change. Saka isi tiri kuti political party representation takaiona, tinoziva kuti 1980 kubva 2000 taiziva kuti kwakuna ningi angaisponzwa nepolitical party yakati, asi hapana change. Takaonazve 2005 to 2009 political party representation ndo yavako kukanzo. 2013 to 2018 takaionazve political party representation. Saka inini decision yekuti aiwa dambudziko redu tiri kutuma munhu anenge ane maconditions ekuti akanoti anoita police, unonzi kuda une leadership, kuna president, kuna chairman, kuna chinyi, kuna so atiti ma-residents handine ma-issues esu direct kuna councillor. Saka ndizine kuti ndimire sa-independent. Ma-police atinoda kunotora, tinoda kutora ma-police anobva pauriwe as an individual, woya direct kwandiri as an independent, todla direct. Hauchaindi through the hierarchy, political party hierarchy. Nekuti inini ndichinoseva kukanzo, ndiri kuenda kuma-chambers, tichanosangana nevanenge vabuda tiri 10. Kwadi 2 ndichanosvika ndichinomirira kuti handinoti munhu achiuya nedambudziko rake kana nepolicy yatoda kuimplementa handitarisi political affiliation, ndichanopa a civic service leadership, because service yatinopa is civic service. Handidzi ndakanga ndiri mucivil service, ndiri mudhumeni, saka nyaya yemapolicy making ndinoinzwisisa. Ndezvipi zvatinoda kunogadzirisana? Takatarisa neinformal economy, tiri kuda kunoti isusu kana ndaendako vanotengesa vending tinonosvika tonogara kukanzo tonoundusira ma-vending bylaws kuti vanotengesa votengesa sei, zviri organized vending, ma-market sites votengesera kupi kunoita kuti mari svike mavari, right? Kana tadaro iye vanhu vacho vanotengesa, of course munyika ine mitemo, kune mitemo iriko, shuwa kune ZRP inodzi inosunga vanhu, kune mapurisa ekanzuro. Saka isusu tanoisa ma-vending bylaws, uyu unotengesera apa, uyu unotengesera apa. Handika takubvunzai kuti kwamunoona kungaiti musangana nemari ndokupi. Handika takukonsultai, tonogara kuma-chambers, we debate the issue, todzoka tokupai feedback. Zvamunemati paisu tonozvipa kukanzo, tonowirirana navamoti zvakabva kuvanhu vakati kuchitima kusango mari haisvikiko. Mari yenyu inobva kupi? Inobva kumaticha. Handidzi, saka maticha anozosvika rekwamucheke. Toita sei kuti mabhazi auye nematicha kana mabhazi ekujoni adarike nepamucheke? Toisa mutemo wekuti aiwa bhazi haritendei kuti ridarike rinoenda pakroko, ngariuye nemuno mamucheke. Toziva kuti munhu wekujoni nemaranzi ake, ticha wabva kumusha, bhazi rabva kwabvukuru richauya mamucheke. Mbuya vedu vachaenda kunodonzva pamisika yedu, vanatana wanani vowana kuti munhu achatenga matomatisi ambuya vedu, mari yava kumhomwe ma-informal trader. Ndo mitemo yachanoisa. Saka chokutanga ma-informal traders chandinoita ndichipinda kukanzo, ini ndinotarisira true or meaningful representation kukanzo. Dambudziko ratinariko zvino tine misrepresentation yekukanzo, tine the corruptible candidates dzatinochuza nekuti dzine dzamboti bribe kuda ne$2 kana ne2 kg yesugar kana kuti nechisupa. Saka ini ndinoti kana tichinoenda kukanzo, competence ndo yatinotarisa. Tarisai kuti mhaka ari kuinda kukanzo, musatarisa bhachi randakapfeka, tarisai ma-competence, tarisai education yandinayo, tarisai the expertise, tarisai the experience yandinayo kudzira ma-issues iwawo. Right, chimwe chatinoda kuti ndichipedza pasi rimwe zvinotaura ndechekuti kukanzuro uku zvokwadi kana takatarisa service yatakapuwa is poor service. Mvura, nyaya yemvura ndanzwa yataurwa ipapa, nyaya yemvura ndofunga vazhinji, I don't need kuti nditaure nezvazvo kana kuti aposta nezvazvo ndiende kunyengedzerai. Vazhinji munoziva kuti ofisi yandinoshanda, ndinoshanda nemusharukwa, ndakubva 2012 ndakapinda ndiri assistant special assistant wa-alderman wa-1980. So the wisdom yaanayo ndosaka nchiti vazhinji kana vasingatevedzeri ma-politicians, because I'm not a politician, ndinovinda ndonogara pasi segweta pakati ukama hwe-local authority nevagari, ndosamuchiwa chinzi mhaka unovhura mvura
muno muward 1 muward 2 muward 3 makawakavhura mvura through payment plans through bill verification kuti bill renyu mamwa mamegaliters mangani ndinozvita izvozvo nyore ndavhura about 40% dzemvura dzematepa anga akavhagwa dzakavhugwa namhaka muno muward vazhinji zvamuzi munozviziva ndomubvunzo maita zvenyu vamhaka mandidyira 40 seconds dzangu pari zvino ndoda kutendai chaizvo ndoda kuti ndiinvitewo mibvunzo ndichainvita mibvunzo mitatu ndinongokumbirawo kuti vamhaka kana mune pekunyorera mubve makwanisa kunge muchinyora mibvunzo yacho nekuti ichabvunzwa kamwe chete imiwo mopindura kamwe chete saka ndinokumbira kuti musimudze maoko vaya vachamhanya nechekutaurisa ibvai matosumuka 1 2 and then 3 now. And then ndokumbirawo kuti kana muchikwanisa munongonyora mibvunzo yenyu vanokwanisa munokwanisa kunyora mibvunzo yenyu vanokwanisa kunyora munokwanisa kunyora mibvunzo yenyu kuitira kuti ndikubvunzirei hanzi ndinokutendai vanhu vose makwanisa kutizivisa kuti kwanga kuno musangano kubva 2013 tiri kuharare hanzi vanhu aivhota zvavo chero vachihwinawo chero vanani asi tinoziva kuti kune vanhu vanorarama neurema chero kusina vanodi asi taingoshayiwa kuti tobatsirikawo nei ndosaka takazoti regai titange zvekutengesa ikona tatozviona kuti kwakutotanga zvekubudikira zvekutotiwo tidididi titengese tiendese vana kuzvikoro nokuti totoshayiwa kuti mari yacho toiendesa sei so ndoshayiwa kuti todii tombochema-chema toshayiwa watoudza nokuti ndo vanhu vanongogara vachingotengesa every time weshe kana zuva ri kuzorora madhefu ose anongowana mari shoma-shoma mari yechikoro ndeyacho inenge chinetsa nemari yemvura yemagetsi ndoimwe mari inogosha futi kunetsa mabasa atovana hamuboburitse mari dzakawanda awa tinotenda mangwanani mhuri yezimbabwe mangwanani vabereki ini ndino mubvunzo kumakansela avanoda kutimiririra pamusoro pezvemawadhi edu mawadhi edu etinawo takagara chose mumawadhi but zvatiri kutarisira imimi makanselas anotivimbisa kuti muchazova makanselas edu muri makanselas anogona kungotaura nemuromo musingagoni kutaura nokuita taida kuti kuimimi taurai nokuita kuti Mwari azadzisike panyaya yemvura iri kutaurwa unowanika mabhiri achiuya akakwiririsa asi auya akakwiririsa kudaro munhu wakaremara ndifungudzeiwo kuti unoiwana kupi yokuti mari abhadhare totarisazve kumavhenda kwacho indakapinda muno 79 iyoyo tadzingirirwa namapurisa ekanzuro kundosvika kukostoreji uko ndakati umwe mwana padumbu umwe mwana kumusana ndichitoshaya kuti ndozvita sei asi ndichitsvaga kuraramisa vana vangu saka ndinokuona sokuti makanzera munongova vanhu vatinongotinyengedzera itai zvinhu nechizvokwadi kana chanyorwa pasi nokudenga ngachinyorwa amen pamusoro tichitarisa ike zvino nyika yedu tava namakore tichingova vanhu vanongotambura zvino ike zvino tiri kunzwa kuti Zimbabwe is open for business
imi makanselas muri kuda kupinda muri kunyatsa kunzwisisa here zviri kutaurwa nechimiro ichi chokuti Zimbabwe is open for business. Zvinoreva kuti isu tinofanirwa kumirira kuti tigozopinzwa mabasa here nevachauya vachizoita mabusiness. Isusu izvozvi takamira pano hatichadi kunzi mavendors, tava kuda kunzi maformal. Saka itai kuti mutitaurire zvinhu zvinotiita kuti tive formal, kuitira kuti tigoziva kuti mune chinangwa nechivavarirwa chamuinacho pamusoro poupenyu hwedu. Tagara misika ike zvino tirikwanisa ma20 years tiri mumapepa muramba zvino wakauya ukatirova hapana chakaitwa. Saka imimi muri kuzviongorora here titaurire zvinhu zvokuti isa hatichagoni kuti tidzokere kunopinda mabasa kunoti funda musevenzo tiri kunoda kuti titoemployavo. Saka muchiona tiri mainformal tiri mainformal asi toda kuformalize. Saka ipapapo tauraiwo makati tirawo zviri nani kuitira kuti tigoona kuti mune chinangwa chefuture yedu. Tinotenda. Ndichingotyora zvakare mibvunzo kuti kuti munyatsonzwisisa. Mubvunzo wekutanga wabvunzwa kuti tiri kuona kuti isu sevanhu vanorarama neurema taane nguva yakareba chaizvo tichingoshandira pasina. Hanzi mapolicies enyu ekutiwo tidevhelopewo akamira sei? Uyezve mumwe mubvunzo wauya ukati hongu mvura iri kunzi iri kunetsa ende hanzi imimi munotaura chaizvo kazhinji kachona muchida kuti muvhoterwe asi musingazonyatsoita. Hanzi tiudzewo zvinhu zvinobatika zvamunoda kuti mutiitire. And then mubvunzo wekupedzesera wati zvakare nyaya yekunzi tinogara tichinzi ma-informal traders, mune maplans api kuti tipindewo pakunzi ma-formal traders? Ndinokumbira kuti mupindure nenguva ende mukaona ndamira aiwa ndinenge ndatomira chaizvo. Ndotanga nemubvunzo wamai wokuti zvokwadi vava nenhambo vachitengesa pasina pundutso. Ndofunga ini sakanzera wenyu, aspiring kanzera wenyu kutanga mangwana nako ndinotini chokutanga isu ma-informal traders vadoda kuti tiformalize. Chokutanga let's be organized, ngatitei ma-association titaure nehwirimwe chete as association. Andika kana padaro ini kana ndosumuka neshoko rekuti ma-informal traders vane ma-challenges ekuti rates avanobhadhara, ma-levies avanobhadhara kukanzo, mari avanowana pakutengesa huni, mari avanowana pakutengesa matomatis nemarenji avanobhadhara kukanzo. Hati kana tawirirana ngatimabvise nemhaka yekuti income yavanowana haiwirirani nemari inochajwa kukanzo. Saka zvatinetoita ipapo toita kuti toisa mutemo kuti iko zvino economy yedu is a cash strapped economy. Nyika haina mari, hakuna munhu ane mari iko zvino. Anditi munhu anoti akati anotengesa munhu anoshuwa ndine mari mufoni kana kuti haatorina mari. Saka tinoita kunoisa mutemo wekuti ngatimbobvisai pari zvino nyika isati yava nemari, mabhengi asati ava nemari, tadi kuti timbota scrape off nyaya yekuti vanhu vabvise mari ingadiwa kukanzo. Ndo zvimwe zvandinoti muchidimbu tingangogadzisa nyaya iyoyo. Pamwe pacho ndepokuti tichazama kuti sekanzo tire nehomwe pabhajeti paya tire nehomwe inonzi iyi ngaende bhajeti yakamira ma-SMEs, mari yokuti kuda vanhu vanotengesa vari economically active vanorarama nehurema vaya vapiwewo capital yokuti vatenge machinery. Kana uri muchini wamajuzi nguva chambeni varuke majuzi ngavapiwewo capital yokuti vakaita magurunzi makooperative vari kana kuti 5 kana 10 vopiwewo capital yokuti aiwa chivapewo mari yakati yavanodzosawo nema-interest ari nane. Votanga project yavo taassessa kuti project yavo is it income generating, is it viable, ma-interest atinopa akatonhorera here, voraramana izvozvo. Right. Mubvunzo wechipiri wanzi nyaya yemvura iyi. Zvokwadi mvura ndinohwisa kuti water is a human right, ikodzero yemunhu kuwana mvura yekumwa. Mvura shuwa tinozviziva kuti ndoupenyu. Saka pamvura paya
tinozama kuti tise mapolisi okuti kanzo inoda mari, mvura inofanira kuti ibhadharwe, ndio chokwadi kuti tiwane mvura yakachena. Tinoda kuti inonzi right yacho munhu anofanira kuwana safe, clean and potable water, especially for drinking, kwete kudiridza garden, kwete kupinza mutero. Saka mvura ine upenyu iyo ndio atochiti aiwa kana munhu akawanavo pamatomatisi ake hatione kuti $20 kana $5 yaanenge awana hazvifanani vanhu vose. Akanokupa kanzo at least akakupa mukamupa mvura yekuti awane mvura yekumwa pane kuti munhu anochera mvura kuchibhoro. Mvura yekubhoro is contaminated, tinogona kuzita disaster yekuti tozoita madisease. Saka tinonogara kumacommittees ana health, macommittees ana finance committee kwega tonodebata kuti aiwa vanambuya vedu model 2 vanhu vanorarama nokutengesa, saka mari yavangabhadhara haingafanani newekurodhini. Mutemo wotoisa ipapo wova uri friendly kune vanhu vanogara kwaMucheke vanotengesa matomatisi nehuni. Ndo pane nyaya yemvura. Pane nyaya Zimbabwe is open for business. Iyo right ini se-candidate independent tinoti business racho ndiyo informal economy. Kutengesa huni ikoko, kutengesa paminhumbi, ma-second hand, ma-cross border traders associations, right. Business racho hatire mabusiness makuru anotaurwa aya ma-investors okuti ayo ngati tiisu business rama-SMEs iroro toita sekuregulariza kuti vanotengesa baba vangu avo andi misika yavo iyo maflea markets, right. Kuti rive business iye zvino muno Masvingo tine Great Zimbabwe vana chikoro vakawandisa muno, handidzi vanotenga kupi, vanotenga kwatiri, asi dambudziko nderokuti kudii pokutengesera 1 uye patotengesera pacho panonzi tinoda $2 nekanzo, handidzi umwe musi waona kutengesa munhu wese une mabhero ake ukaenda pachiti mapepa munhu wese unenge ane mabhero nguva yechando ino asi unonzi tinoda $2, right. Saka ipapo ndo patetoti aiwa hatizamei kuti tise mapolicies ekuti pavanotengesera ipapo, handidzi ngativakawo ma-structures kana mukazi munobhadhara $2 panoperawo 6 months tinofanirwa kuti sekanzo ive nemutemo wekuti mavakirwawo ma-market stores ekuti hamuchatuti bhero renyu muchiinda naro kumba, tokuvakiraiwo pokutengesera panoti ndo penyu a-permanent structure ingava market store yamunoitira business renyu. Tatenda. Ndoda kutendai chaizvo vamhaka. Ndichingoramba ndichingoyeuchidza kuti nhasi event yedu is being streamed live SLY Media Productions Facebook, saka vese vari kutibata paFacebook ndoda kutendai chaizvo. Uyezve kana mine mibvunzo yenyu munokwanisa kungobva matumira ipapo mokomenta kuitira kuti vanhu vatinawo pano nhasi vakwanise kukupindurai. Ndichingopeta zvangu pamacounselors atinawo pano. Okay, pane mibvunzo. All right. Yeah, that name put down to all the aspiring candidates. Munekatika kuti mukasvika kune vanoredza, takakura tichiredza, mukasvika kune vanovhima, takakura timunovhima. That stereotype kunyanya kushanda pega pamwe muchikambe. And this is what we need. We need a new set of ideas. We don't need that stereotype kuti takakura ndakadai, takakura chidai. Uye ndakadzidzisa, ukangokuti ndakadzidzisa, ninawo kuti vote for you. Because you don't need your how kudzidza kwako ndoda ubva kuti une hanya neni here. Kudzidza kwako iyo level of education hatina basa nayo. Toda kuti une hanya nesu here. Ndofunga mangozvinzwira mega hanzi kana mutaura nesu hamusatiudza kuti makanyanyodzidza chaizvo zvatinoda kunzwa. Toda kunzwa kuti muchatiitirei. Bechemba ndoda kutaurawo pedza kutaura kansela. Isu vezichiya sevanhu vari kuinformal tiri vanhu vari organized. Dai tisiri organized ngadai tisina kubudai nayo, ngadai musiri pano. Saka ndizivai kuti vanhu vekuzichiya nyaya yazichiya tiri organized. Ndapedza hangu. Mashoko makukutu chaizvo. Ndinongorimainda kuti tine macandidates edu atinawo pano and ndichadaidza candidate wekupedzisira kumacounselors
candidate wokupedzisira kuma-councillors vanova ivo vaMr Wisborn Gumbo vari aspiring candidate weward 3 vachibva ivo kuPeople's Rainbow Coalition. Vaombirire maoko vachiuya. Tingoramba tichingoyeuchidzana kuti nguva haichinji, tingori ne7 minutes. Makadi zvenyu vabereki ndofara zvikuru kusangana nemwi. Ini ndofunga nichatevedzera nguva sezvazviri. Handinyanyi kutaura zvakawanda nokuti zvizhinji zvabatwa handidi kuwestera nguva yavanhu. Ini chandoda kutaura nezvacho semunhu anoda kuzoenda. Ini ndonzi Wisborn Gumbo, aspiring councillor ward 3 inofunga 6 inosvika kwaGomba uko. Saka imomo mune zvandosangana nazvo zvandoona zvandogona kutorwadzikana, especially ndakatarisana nevaripo ma-sitting councillors varipo, ndorwadzikana kuti dai ndanga ndiriko ndingadai ndaita ABC. Asi ndofara zvangu mumusangano medu muPRC kuti pane zvatakaunganira pano zvati debate ratiri kuita iri, ndofara kuti tine leadership especially vanorarama muurema. Tine leadership yokuti kana kuti ndava kucancel ini ndichadzoka ndongoenda kune yeye kuleadership ikoko ndiyo ichatisvitsira kuti ndiyo uchagona kutisvitsa, uchatisvitsira zvichemo zvevanorarama neurema. Tabva ipapo chimwe chandogona kubata ndofunga pataurwa nyaya yemavendors. Pamavendors ndokumbirisa kuti kana pane maproblems maita machallenges, ini ndoda kuti ndisvikirwe, ndofarira pamunhu anosvikirika nokuti zvatonosangana nazvo kukanzuro asiri zvatiri kutaura pano. Ini zvanosangana nazvo ndofanira kudzoka nazvo kwamuri, ndokupaivo ndichidzoka nezvandasangana nazvo kuti vari kuti kudii, nokuti isu tiri ma-councillors tine pfungwa dzedu, asi pane vari kuti tiri ma-leaders eko. Asi isu kana tapinda kuti change tiri ma-employers tasangana tiri ma-councillors 10 emumasvingo urban, ndofunga tagara pasi tichionesana, but pari zvino ndofunga monyadzonzwisisa kuti kune utungamiri hunoti tiriko. Saka ndoinda ndine pfungwa dzandofunga dzandogona kufadzai, asi uko kuita blockage. That blockage inoitika iko kutofanira kudzoka kwamuri toita sei nayo kutoti vanhu vanzwisise zvatiri kufunga isu mucommunity, tigozobata futi ndofunga patadza kubata zvemarodzi mataura zvekuti tine varema hunoda mawheelchair, mune mapoto, vanofamba sei, vanosvika nguva yekwavanoenda. Saka tokumbira kuti ipapo pagadziriswe panyaya yemapoto kuti vane mawheelchair vakwanise kudini kunge vachifambawo zvakanaka. Mvura yatiri kutaura nezvayo iyi, pane issue yokuti ndofunga tiri kuwandirwa nemaestimates. Zvikwereti zvatinazvo mudzimba umu haisiri mvura yakachipisa, ndofunga yanzi inofanira kusvika munhu even for free. Asi chandoda kuzama kutaura nezvacho ndochokuti mvura yatiri kutaura nezvayo yatiri kunzi tine zvikwere zviri kutaurwa izvi haisiri mvura, ma-service charges. Ma-service charges awa ane chokuita nemamita. Mamita anofunga kanzuro iri kutiti isu vagari vemumusha kuri kunzi mita ndeyenyu, ikafa inonzi ndeyako, gadzirisa. Ukasagadzirisa yava kunzi ma-estimates. Saka pama-estimates ipapo ende mukatarisa ma-estimates ma-normal charges anogona kunga ari ma-$22 zvese ma-service charges nemvura, but kana yava estimate mugona kuwana yava kuma-$42. Saka ini chichemo chandichanopa kukanzuro kandapinda mukanzuro ndokumbira kuti tigadzirise panyaya kutoti hakuna chinonzi estimate, chogozonzi estimate sei, ende mita ndokumbira kuti tigozoti mita ndeyavo, nokuti kuti vakwanise kunge vachiwana kuti vakwanise kuona kuti dai ndashandisa mvura yakadini pamba pangu imita iyo. Saka ndeyavo haisiri yemugari wepamba ipapo. Saka ndezvimwe zvatichange tinoadresa ikokoko. Then tozotiwo sekanzuro tofunga hapana development iri kuitwa mukanzuro chaimo, hapana chiri kugadzirisika, hapana kana any development. Zvipo zvacho kuda tomboti zvakasiyiwa nana Smith ndo zvava kuchisakara. Saka izvozvi mukupinda zvoda kuitwa pada kurinovetwa, even misika yatiri kutaura nezvaiyo iyi kuti tikwanise kutengesera ipapo panoda ma-renovations, panoda mvura idzodzo. Ndofunga handizivi zvangu kana tichaita find out kuti vari kubhadhara mvura dziya dzepamatoilets aye public toilets pamisika paya pakuti zvakamira sei. Izvozvi yakanzuro inofanira kuzvionera, hazvifaniri kubhadharwa nemunhu, zvofanira kunge zviri zvekanzuro zviya. Ndo zvimwe zvatichange tichiadresa izvozvo izvo. Then kozotiwo maprojectswo especially kuvanorarama neurema
tichange tichiadresa maissues akaita sewa kuti tikwanise kunge tichiona tingaita maprojects api sezvatataura kuti kumusangano kwedu isu kune advantage yekuti tine utungamiriri hune chokuita nevanorarama neurema saka ivavo ndo vateichikumbira kuti machallenges atinawo mumusha medu maererano nevanorarama neurema mumusha tingahusova sei tingaita sei maprojects atingagona kuvaitira ndeapi and at the same time ndofunga zvimwe zvizhinji ini chandisingade kuti ndinyepere vagare vomumusha izvi zvinji tonosangana nazvo taukanzuro ende tichifanira kudzoka kwamuri murimwe motiudza kuti moda kuti tikuitirei zvipi nokuti kune debate rakakura ukanzuro hakusiriko kuti animona seizvozvo umwe unopinda ari independent umwe unopinda ari wepati yakati mapati akasiyana siyana atiri kunosangana nawoko saka debate umwe aidhonzera kwake aidhonzera kwake kuti anzi tisu ende for example pane issue yekutoti tichava nameya tava kukwanise uko une pfungwawo dzake saka tokumbirisa kuti zvese zvatinenge tichiita uko handifaniri kunoita zvemusoro wangu kana zvepfungwa dzangu ndofanira kunoita zvandinenge ndapiwa nevagari vemumusha kwete kuti ningonofunga kuti zvandafunga ini ndo zvandinoita saka tokumbirisa kuti tishande hendi nehendi nevagari vomumusha kuti tikwanise kuti tivake musha wedu zvese zvichemo ndofunga zvichemo zvese zvatingachemerana munomu hatigoni kuzvisovha tozvisovha tava kukanzuru tichidzoka kuvanhu ende vagari vomumusha chandeozokumbirisa futi chimwe ndochokuti pamatarifs aya gore richitanga vanofamba vachitenderera vachitaura tokumbiravo tinenge tiri pamuchike honguva dzakati tichitaura nezvemaretsi ataproposa anenge ari maproposal saka kuri kunzi chiuyai madhibhete kuti anoita here kuti mvura ikwire isvike pakati Rose Levy ikwire isvike pakati ndokumbirisisa vagari vomumusha kuti muzosvikawo panguva yekuti manzwa mashoko akadaro gokero iroro imwe huyai tisangane nemaofficials ecouncil motaura zvichemo zvenyu kana muchiti haiwa haikwiri kana muchiti ngaitodzika ndo madhibheti anenge achiitwa ipapo saka ndokumbira kutoti musazoti kana ndava kucouncil mozoti council havasiri vanongotongoerekana totonzi maretsi akwira maretsi ndimo akwidza kana kuadzisa ipapo ndokumbira kuti tinzwisane ndatendi tingati time inobatsira nai aiwa ndoda kutenda chaizvo dai matonyatsogarira zvenyu pari padhuze ndani kuti mibvunzo yenyu iri kutogadzirwa izvezvi yekuti muchange muchibvunzwa ndichatora mibvunzo mitatu sezvanamboita kuti tiwane kuti tabvunzwa vakasimudza maoko ndinokumbira mungosumuka kuitira kuti microphone ikurumidze yasvika pamuri ndachikumbira kavanyowani vasatiwo vambobvunzawo kuitira kuti munhu wese awanewo kutaura vambobvunzawo ndokumbira mumbopawo vamwe mikana tinozokutorei kana vachinge pazonyatsoshayisisa anenge abvunza tinoda kuti munhu wese abvunze zviri pamwoyo pake chaipo chaipo ndoda kutendai maaspiring councillors edu auya pano ini ndine mubvunzo pertaining nenyaya yamavinga pano yekuzotaura nesu vari kuinformal sector handinambonzwa vabva kumapati kwavo vachitaura policy kana kutaurawo zvabva kupati kwavo varingotaura zvokufunga kuti ndinofunga chanoshanda sezvizvi neinformal zvinongova zvaitwa nemacancelors aripo nanhasi saka handisi kuparai but ndinongoda kuzama kutaura kuti zvamafambira nhasi makazotiudza imi zvamoda makazvimiririra kwete semaparties saka mofanira kuzopagadzirisa futi ipapo then ndakuda kuinda mune imwe nyaya futi imi panapa muchitaura nesu sevanhu vari kuda rutsigiro kwatiri kuinformal sector mukaita mistake yakaitwa futi nevakangopfuura ndiye kuuya seizvezvi motaura zvamunoda moinda hapana ndambotaura zvesocial contract yekuti tosanirana pasi neinformal sector kuti kana tikakundikana kuita izvi ndofungawo state adi tariyezva munongora mingotaura zvezvezvi motoinda saka tokumbira kuti mumbozama pagadzirisa ipapo pamwe udawo mungaonawo cherowo vhoti yangu makagara kumberi koko ndatenda aiwa tinotenda vamwe vane mibvunzo
hanzi ndinoda kutendai kundipa mukana wakamandida. Hanzi ndachikumbirisawo kuti pane vose vane vakaremara anorarama neurema. Kune vamwe vane system yekuti kana tiri kumatauni chitengesa anenge asingatodi kutengesa nemunhu asingatauri, kana kusvika kutenga pane munhu asingatauri, nokuti anenge atoti pamwe havane utsinye vane chichi. Saka tanga tichikumbirisawo kuti dai matikwanisira kuti vakwanisewo kudi kubatsirana navo, nokuti handisati ndambowa uchinzi kwai madhefu ave nemari dzakawanda ari kudidi ari kugarika. Ndinongogara ndichingonzwa kuti kwai madhefu haasi kugarika, anogara ari mumatambudziko. Chero ivo vamwe vacho vanofamba nemawicho ane urema wakadidi. Ndanga ndichitokumbirisa kuti sei vanhu vachireka kubatsirika. Dai vachibatsirika chero vachididi vachiwanawo mabasa, nokuti ndoziva kuti vamwe vakashaya mabasa vanenge vakutoitai kuba, vonosunga futi tova mwedzi mitatu kana 4 chaivo vari mumajere. Okay. Maita zvenyu ndinokumbira mubvunzo kuda wekupedzisira mubvunzo wekupedzisira. Pana mama wanga akasimudza ruoko. Alright, tadzoka tati agenda yedu pano ndeinformal sector. Handiti saka isusu tiri kuda kuti sakansela vari kuda kupinda, handiti ka ko health and safety yamuchaprovidha kune ivavo sezvotaura kuti 95% yavo ndio inobata population yeZimbabwe pabasa riri kuitiwa. Handiti muZimbabwe hamuna vava ndo industry irikozve. Saka health and safety yamuchavapa ndeipi? Nokuti matika imimi muri kuda kuzenge munavo, handiti musangova navo zvokungova navo, handiti ka asi zvitoda zveutano hwavo, handiti tinodawo ka safety yavo, handiti sokuti vataurawo kuti isusu toda kunzi tinzi maformal kwete kuti mainformal. Thank you. Okay, maita henyu ndisingazivi kuti pane mumwe mubvunzo ari kunzwa kutsva kuti kwanzi dai ndandabvunza musazochema nenika muchiti hanzi ndarambidzwa kutaura. Mama ndadzoka zvekare. Pane nyaya yandambonzwa namakanselas vachiti kwanzi kwai vanofana isusu mavhenda tinofanira kuti tipiwepo kutengesera tigopiwa malaisensi. Zvokwadi nyika ina mari. Mari yendinowana ndinogona kuwana kana mari shoma shoma yokuzviraramira ini pachangu, nokuti kansela kana ndikandosvika pamukova pakanzela nchiti ndabaiwa nezhara, kansela vanovhara mukova. Saka pakadaro imimi makanselas mofanira kuti uye kechipiri munyika medu muno takagara kudai munofanira kuongorora aya majemberi. Unoona kuti pasina kana munhu anokwanisa kumubatsira, muvabatsira semakansela muri pedyo navo muchivatsesedza muchivaitira zvakanaka kuti Mwari akuitire manyara nokufa basa renyu rifambire mberi. Tatende. Okay, maita zvenyu ndichingochikora mubvunzo zvakare kuitira kuti munyatso adresa chaizvo zviri kudiwa pano. Kwanzi tinodawo kunzwawo kuti mapolicies enyu sepati yenyu yamuri kubva kuti mune mapolicies akadii kuti muprovide mavendors with proper sanitation and water facilities. Uyezve ndichingodudzirawo kuti pane problem yekuti kazhinji kachona sezvamuri kungoona kuti vanhu vakawanda vari kuengaja in informal trading. Saka naizvozvo vamwe vanenge vachitengesera panzvimbo dzakasiyana siyana asi vakawanda panzvimbo ipapo pova painoitwa iyo inonzi littering. Kazhinji kachona mukada kutarisa manheru kana vanhu vachinge varongedza zvinhu zvavo vaenda mutauni munenge mine tsvina. Saka kuri kunzwo mapolicies enyu with regards to that sezvo muri kuda kupinda mucouncil mapolicies enyu akamira sei? Ne 3 minutes dzenyu dzekupindura. Ini isu sepati yePRC ndofunga mapolicies edu sezvandataura kuti mu leadership yedu pane vanoita nezvedepartment vanhu vanorarama vari muurema. Zvese zvichange zvichiadreswa tongokumbira zvataitaura kuti sezvo marigara mati muri kuorganize kuva organize kwamuri uku kuti shedza kwamaita
ndokumbira kuti tichange tichiadresa tichishanda neleadership yevana vararama neutungamiri hwedu chokuita nevanhu vanorarama neurema. Tadaro zvekare tichaita tava mucouncil tine urongwa hwokuti ipapo panotengeserwa ngapange pane security. Ndofunga mavaona ma security council officers vane zvavanotoita hatosiro basa ravo, vanofanira kuchengetedza nzvimbo dzinochengetedzwa vachigona kusunga munhu unenge arasa sezvatiri kutaura panyaya yehealth, kuti vamwe vanenge vachitira tsvina pese matoilets achikiwa, vanofanira kunge varipo vachiona nezvenzvimbo idzodzo dzichichengetedzwa zvakanaka. Ndofunga handifungi kuti pangazova nedambudziko rekupararira kwezvirwere, saka ndofunga ndo zvizhinji zvandingagona kutaura, asi zvizhinji ndataura kuti imi ndimo munouya nazvo zvichemo zvamuda zvinoadreswa kucouncil, toenda nazvo todzoka nazvo towana masolutions tiri pamwe chete. Tatenda. Maita zvenyu tichingopeta ndoda kutendai chaizvo Mr. Wisborn Gumbo nekuti mambotudzo zviviri zvitatu. Ndichida kungokurangaridzai kuti nhasi tanga takoka mapolitical parties ose, saka vangouyo ndivava vachona vadi vasarudza kuti kuta zvinofanirwa kuti zvicherechedzwe naizvozvo. We invited every political party, but avo ndo vasarudza ma-political candidates edu, ma-aspiring candidates edu atinawo ndo vasarudza kuti kuta. And iye zvinezvi manje ndakuchienda kumakata mbijana, hakusi kumakata stereka asi kumakata mbijana. Vandakuda kuti ndiunze pano papodium ndivo vataura ivo kuti vanoda kuzonokumiririrai kuparliament. Parliament iri kuHarare. Dai zvaitoitikawo kuti parliament ite zvipoka ichiuya kuno kuMasvingo zvaigoneka, asi parliament yacho iri kuHarare. Ndichikupawo background, vazhinji vachona vachamirira iri Masvingo urban. Masvingo urban ndimo muno mudhorobha matiri, ndo mune mawards ema-councillors anga achitaura pano. Vazhinji vachona vachange vachitora zvichemo zvenyu imi vachienda nazvo kuHarare kuti kunonogadzirwa mitemo, ndivo vanenge varipo vachange vachikumiririrai pane zvese zvamunenge muchida. Todzokera padanho redu ratinaro nhasi pano tine ma-informal traders nevanorarama neurema, right? Ndo vatinoda kuti ma-MP ma-aspiring MP achauya pano vatitaurire ma-policies avo concerning isu, vatiudze zvavachada kutiitira, vatiudzewo zvakare nekuda kuti sezvandareva kuti kuparliament iri kuHarare. Zvireva kuti dzimwe nzvimbo dzese dzinenge dzichisangana kuHarare. Zvinhu zvedu zvatinoda isu muMasvingo tinoda kuti zvihwikwe kana tichinge tasvika kubi tasvika kuHarare, kwete kuzoti tasvika kuHarare kuye tataurawo zvabva kuMasvingo asi tozonzwa zvisingaitwe. Saka ndoda kuti mugare muchingozvirangarirawo izvozvo. Ndoda kupa kutenda chaizvo tina independent candidate wedu ari kuda kuzomiririra Masvingo urban vanova ivo vaMichael Taderera. Ndichingoyeuchidzai kuti mune 7 minutes dzekungoti mutitaurire. Hongu mune mapolicies enyu akawanda, asi nhasi toda kuti mutaure nesu mutitsanangurire zvamunoda, uyezve vane mibvunzo iyaiya nyatsai kubvunza zviri pamwoyo penyu. Ava vachaenda kuHarare ava hatidi kuti tikanganikwe naye, vaomberere zvenyu maoko vachiuya naye. Thank you. Ndokutendai sisi Roseline, ndoda kutendawo Mwari nekuungana kwataita savagari muno Masvingo. Ndoda kutendawo zvikuru sei vakarejista kuvhota. Zvinoratidza kuti mune shungu yekuti mudecidewo panguva yatiri kutevera. Ini zita rangu ndinonzi Michael Taderera. Michael Taderera mwana akazvarirwa muno munzvimbo yatiri muno Masvingo. Ndakaenda kuchikoro paDiquint panapa, ndikaenda paDon Bosco, ndikabva paDon Bosco ndikaenda paNdarama. Ndiri kutransira kugraduate kunopera kwegore rino kuGZU kwandiri kuita course yePolitics and Public Management. Zvinoreva izvo kuti tiri kudzidziswa unyanzvi hwekutungamira ruzhinji. Saka pakupedza ndati nditorewo mukana uno kuti sewechidiki
handisiwanzi kufarira kutaura age yangu boss vanhu vanotaura zvakawanda about it asi I'm 30 years old izvezvi inini ndino believer mune yatinoti consulting and giving feedback. Ndinozvinzwisisa kuti handizivi zvose uye kumira kwandaita kumberi kwenyu nhasi hazvirevi kuti ndanyaya kupinza njere kudarika mose. Saka ndinoda kuti pakushanda kwangu kwese kwandichaita kana muchinge manditsigira kuti ndiinde kudare reparamendi zvandinonotaura ikoko zvichange zviri zvamunotaura imimi ndo zvandichanotaura and zvanenge zvanotaurwawo ikoko ndichazama nepandinogona napo kuti tive namaplatforms ekuti ndigone kudzosera kwamurizve. Ndinobhiliva sorry ndofunga ndachikumbirawo kana kuitira kuti ndikate ndisaramba ndichiexplaina zvakawanda ndine zvipepa zvingangotenderera mamuri kuitira kuti zvigova nyore pakubvunza mibvunzo yenyu makatarisa zvipepa zvatakanyora nogona kungotenderera. Pakushanda kwandichaita nemi ndinoda kuti kwekutanga zvisati zvamboitika pave neinonzi Constituency Development Committee. Constituency Development Committee ndiro dare richange richigamuchira chero iya mari inonzi Constituency Development Fund and mashandisigwe emari iyoyo inonzi Constituency Development Fund haishandiswe nekuda kana kuti nataderera imari yeconstituency. Saka Constituency Development Committee yatichagadzira kuburikidza nemi vacho vari pano vari kugara muno muconstituency ndiyo mari yamunenge muchigasira muchidecida kuti inoshandiswa sei tichishanda tose. Ndoda kuzivisai zvekuti ndichange ndiri member of parliament wenyu anotereresa ndichakutereresai chaizvo zvikuru sei panguva iyi yatinenge takuita setakutadza kunzwisisana. I shall listen very carefully and I shall take everything seriously. Then kozoita nyaya yekunzi zvii zvandinoda kuti zvandinofungidzirawo tisati tagara pasi kana kuti musati mawedzerawo pamapolicies. Muno muconstituency medu mumasvingo tiri pakati penyika tine mucheke stadium iri papapo. Istadium yona ndichifungidzirawo kuti kuburikidza nemari dzatinowana dzatinopiwa nehurumende dziya timboigadzira stadium iyoyo yokura yogadzikwa zviri zvemhando yenguva yatavawo iko zvino kuitira kuti iyo stadium pachayo it's an income generating project yeconstituency. I still remember sometime kune mamwe matimu ebhora aibva as far as Triangle vaya vachiti ndiyo home ground yavo ine zvinoreva kuti pari kupinza mari munomu ende pakupinzwa mari ipapo nepakuitwa kwebasa iroro rokuvakwa nekudi mabasa atinenge tichiti mabasa evagari vemuno. Hatitarisiri kuti munomu muchaitwa imwe project hombe ichatorwa mabasa vamwe vanhu vasati vari vagari vemuno. Tichapa first preference kuvagari vemuno, first preference kumatenders kuma local businesses emuno. Then semwana wakakurira munomu ndinoshungurudzika zvikuru nenyaya yamagariro ataita muno zvikuru sei muno muward 1 ward 2 mune dzimwe dzimba dzatichiri kusheya mafamilies namaketeni. Saka tatida kuti tiite inonzi cheap residential housing. Cheap residential housing tichaita sei tikaramba tichitaura nyaya yekugovana kwemastands masvingo haitatamuki kuti tirambe tichipanana mastands ende uye ukapuhwa stand uchada kuti uivake zvinoda mari zvinoda pekutora mari yachona ipapo. Saka tine misha yakafanana nemudhadhadha iri muno mulocation medu muno. Midhadhadha yaya inini panguva yangu saMP dzadziri shungu dzangu kuti dai midhadhadha iya tikamboiputsa
kana tikaiputsa tovaka dzimba dzemudurikidzwana dzinogona kuita kuti nevamwe vagere pamatoilets paya vachikwanisawo kupinda mudzimba dzemudurikidzanwa idzodzo maupstairs. Semamwe aya ari kana vanoziva paMinas pane dzimba dzemudurikidzanwa kana kuti dzimba dziri mukembi yemasoja dziya idzimba dzingava dzingatinakira dzatingakwana tose tiri muno. Then ndoda kuinda panyaya yebridge redu iro rinonzi Chimusana bridge. Chimusana bridge chinhu chakaregeredzwa kwenguva yakareba zvikuru, asi ibridge riri kutotora kana upenyu hwavanhu panguva yekunaya kwemvura. Uyewo kuti ndinotonzwira tsitsi chero vamwe vemapurisa edu vanosimbomira paya musumudzigo unoitwa dust paya hazvichabviri. Saka tachida kuti tigone kuti pafirst constituency development fund yedu yatiri kupiwa izvozvi tichinopinda muoffice, imwe mari yachona tiise towards kunobhadhara vachaita basa iroro rekuvaka bridge. Hapana zvinonyanya kudiwa, gravel mahara tinotora muno zvose tine gomo resimende simende vari kutora mineral yogadzira simende, saka totarisira kuti vachatipawo simende yekuvaka bridge iroro nemucheke nerujeko charira. Asi ndanichifungawo kuti saMP auya ari wani mutipo ndinotenda chaizvo gara izvonyapa aya ndoda kutenda chaizvo kuna vataderera. Kwanza hanzi saMP arikuda kuitawo MP ndokumbirawo maminitsi akawanda. Tiri mushure menguva, event yedu yanga ichida kutanga na10 mangwanani, saka nekuda kwekuti vamwe vanonoka kusvika izvezvi ndiri kutotaurirwa kunzi kuti nemacandidates abvawo kuMDC asvika. Saka ini semunhu wavanhu ndoda kuti ini mudecide kuti munoda kuunzwa kubva kwavari here kana kuti tongovati vanonoka voinda zvavo. Regai timbohwavo vairi pamusoroi ndanjikumbirawo kuti ivava vachangosvika uko zvino pamwe zvavanogona kutaura zvogona kutotibatsira. Saka chero vanonoka vanongotaura mashoko 2-3 kuti tihwewo zvavanotaura. Alright, saka imwe suggestion iri kuya yoti hanzi ndovachekera nguva nai pamusoroi tokumbirawo muvapewo mukana vasvikewo pa7 minutes amuchivape mungwapa half 7 minutes izo then votaura. Right, zvichireva izvo kuti imi mati tovapa mukana asi panguva tochicheka, ndizvo nai. Aiwa, tinotenda. Iye zvino ndakuchiinvita mibvunzo 3 sezvatanga tichingoita mibvunzo 3 kuna aspiring MP wedu weMasvingo Urban vanova ivo vaMichael Taderera vakasumudza maoko vasinawo kumbobvunzawo tingopanana mikana yakafanana. Vane macontributions tiri kuona manje timbonzwawo mibvunzo. Alright. Ndoda kutenda aspiring member of parliament weMasvingo Urban nenyaya vanga vachitaura. Ndoda kutanga nekuva correcta ndanzi titaure zvandakasununguka. Ivo vauya kuno kumusangano wevanhu vanochokuita nezvemabusiness. Ndo nyaya dzatanga takatarisa dzemabusiness kuti mutiudze, asi nyaya idzodzo handina kunyatsokudziwa dzakajeka. Ndo panoda kutanga kukorektai. Then mumwe mubvunzo wangu wandinawo, imiwo mataurawo kuti mune degree ramuri kudzidza nezvaro in politics, hari relate nemabusiness edu.
tinoziva sei kuti imi muchanoita zvepolitics here uko kwamuri kuinda kana kuti muchanoitawo zvebusiness kuti mugowana support inobva kubusiness community kwamauya. Ndatenda. Tinotenda. Ndanga ndichikumbirawo vanomhanya nechimuti chokutaurisa musvikewo pane vati vane contribution avo. Kwanza hausi mubvunzo asanzi contribution. Ndokumbirawo kavasati vambobvunzawo mubvunzo mukana ndewenyu, macandidates aya ndeyenyu zvakare. Ndasumuka. Pane chipepa chauya ichi chakati voti. Handiti ipapo tomotanga tatoti minus totoita x kungoti pachipepa chakanzi voti isusu tiri pane imwe platform zvakatoita out MP. Handitika tichibva ipapo tochitarisa zvese zvavatipa izvi last bulleting inotaura nyaya yerehabilitation and construction of markets ndiyo yoga yavanga vachifangwa kuti vange vachititaurira nezvayo, ndiyo iri kuindirana nedingindira rezvatakagarira pano. Plus izve takatarisa varume vose vari ukoko maaspiring, ndofunga vauyawo vakadzi, ndosaka ndanchiti vakadzi ava ngatiregei kurega kakakuvadimburira nokuti wo vakadzi wokavapinda. Zvakakosha izvozvo. Icontribution yangu I don't know. Awa tinotenda. Ndichidzokera zvakare kumibvunzo, vane mibvunzo ndichikumbira musumudze maoko mibvunzo. Kana pasina havo vane mibvunzo tongodzokera kuna mama bvunzai zvenyu. Ndino mubvunzo wangu kuna meya. Aspiring MP. Aspiring MP weMasvingo Urban. Vanodakita MP yavo. Pamusoro iyi vanodakita MP yavo. MP munoziva here kuti munzvimbo mamuri kuda kupinda mune nherera dzirimo dzinoda kuiti dzinde kuchikoro. 1. Munoziva here kuti munzvimbo mamuri muna mavhenda akakura akaberekera vana vavo muno akasvika pakuchemberera muno. Kechipiri munoziva here kuti isusu tiri muno mavhenda enyu tiri kutambudzika pokugara nepokuvata. Kechitatu munoziva here saMP kuti mvura yetinoshandisa iyi inouya yakakwiririsa zvokuti isusu mavhenda hatigoni kana kutoibhadhara kana kuto dini ndichitovata pavharanda ndichitengesa. Dzimwe nguva ndotoya ndototsikirwa matomatisi angu vachitotsika madomasi vachitotsika mwana wangu vachitoti madomasi. saMP munozvionavo sei? Amen. Tinotenda chaizvo. Vane mumwe mibvunzo hamusi kubva kune imwe political party. Ndikungobvunza kuti hamusi kubva kune imwe political party here? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Makatsamweko. Haisi nguva yekutsamwa, nguva yekutotaurira vanhu tatovawana ava. Nokuti tikakona kutaura tavawana kudai zokwadi hatizovaoni mabhande akumabata anodambuka. Ava muofisi kutoti munonetsa mani. Pandakawandirwa saka ndonguva yekuti tivaudze. Ini ndanga ndichitevedza kubva pane wokutanga kusvika pane wokupedzisira. Nyaya ndichitoedza kutoda kuti kondeme nyaya shoko rokuti vhenda. Ini shoko rokuti vhenda hatichadi kurihwa. Hatidi kuita mavhendazve. Vhenda chinhu chidiki diki. Isi tiri kuda kubva muinformal tichienda muformal. MaIndia munoziva kuti MaIndia akatanga ari mavhenda ike zvino ava maformal. Ndopatiri kuda kuita head towards. Kuti tibve mustriti tichiindawo muzvitoro kana kuti tichiinda pamisika yakanaka sezvakafanana nekumhiri kwemakungwa uko. Ukataridzwa misika yavo inomwisa mvura. Yakavakwa zvakanaka zvakati chechetere. Sokuti vanhu havatombori neatime ekupinda maATM vanongotenga zvinhu zvavo vachitopedza varimo. Ndozvandaivona zvamuchataura kuti tinokuvakirai zvinhu zvakaita seizvozvo asi handina kuzvinzwa. Ndoendazve pane nyaya yedisability. Tikatarira misika yese iri muno Masvingo vanhu vakaremara hatisimo.
hatitombokwanisa kuvamo. Regai vanhu vanotengesa vatotengesera mumastreet because mimisika yakavakwa hatitokwani. Matoilets avo haatotitendi. Pose hatitendewi. Saka we are still out of Masvingo. Ndenda panyaya ningigiri. Ndambonza umwe mutauri angachitaura kuward 3 achiti kwai tinozotaura nemastructure edu nokuti tine vanhu vakaremara varimo. Aiwaso isu hatidi kuti mutaure nemunhu wamakaisa mupati menyu, because munhu unotaura zveinterest yepati yenyu. Kana muchida kushanda nesu munotoshanda mobva kwamuri monanga maassociation evanhu vakaremara, monanga maassociation evanhu vanoita zvokutengesa. Nokuti mukashanda nezvo mupati hamusi kushanda nezvoruzhinji. Pati inenge yakamira yoga. Pati haishandi zvinoshanda vanhu, asi pati inofanira kushanda nevanhu. Nokuti mukashanda nezvepati mune mutoshanda nezveindoors. Ndobva ipapo ndopinda neimwe nyaya huru. Ini ndiri kunzwa muchiti tondosvika tondodai. Mari munei maiwanepiko imuwanimi? Mari munei maiwanepi? Tiudzei munowana mari. Hatidi kuti mungotiudza kuti tinokudai. Kotown clerk akandosvika akati ini mari hamuna. Vakabuda muno vakanga vasingorionawo mari. Saka handioni change zvinenge zvichitiudza isu. Kutamba nhodo kwamuri kutiudza uku. Tiudzei kuti simba renyu rinombobva kupi? Toenda pane vataderera. Ndanzwa muchitaura zvakawanda. Muchiti tinochinja zvakati pane mutauro wataura kuti hamuna kumbotaura nezvevanhu vanotengesa. Ichokwadi hamuna kutaura nezvaizvozvo. Uyezve maenda kuparamendi. Ndakaitofara kuti aiwa isu mutemo wedu wevanhu vakaremara unonetsa kuchinjira palevel yepakanzuro. Unochinjwa kumusoro inonzi United National Convention of the Rights of People with Disability. Iyi nyaya inofanira kuitwa policy iyoyo. Ndakaifunga kuti kuda muchaimba izvozvo handina kunzwa muchizvimba. Saka kureva kuti zobarikana mangosvika ukoko munongogara. Ndaikuda munoverenga nyaya idzodzedzo. Inyaya dzinofanira kuchinjirwa kumusoro uko kuti kodzero dzomunhu wakaremara dzionekwe. Zvino kana dzisina kutaurwa idzodzo zvokwadi zvatiri kutaura pano hazvina zvazvinoreva. Ndinokumbira kuti dai mabvira vose vari kutaura uku, nzverai nyaya dzamuri kutaura dzive nechimiro, dzive nekuchinja. Ndatenda hangu. Tinotenda. Kuna mubvunzo wekupedzesera sevanhu vaakutipozhekanei nenguva, mubvunzo wekupedzesera. Maita basa. Tokumbirawo kubvunza MP vanga vachiti kana tazopinda tozogadzirisa tovaka dzimba dzemahosteri oita maupstairs, tozogadzirisa chimusana bridge tozovakisa. Tachikumbirawo kubvunza kuti imimi munenge machinja here mabylaws ekanzuru, nekuti mabylaws ekanzuru apa pavakavaka mumidhadhadha iyo ndopavakatoti ndo mavakirwazvo. Saka imimi mune makuzvichinja here? Plus zvevanhu vacho mune muchivaisipi vavo vanogarapo vachivawo mune muchivaisa kupi vanogara ikoko. Kana kuti dema matoti henyu tokuvakirai totsvaga kumwe kokuti tovaka kumudhadhadha totora vanhu vaya tichivaisa ikoko, nekuti mabylaws ekanzuro hambofe akachinja. Kana mvura ichingonzi inoita $10 per lita ndo yavanongoita kunze kutoti matochinja mabylaws. Saka hatizivi kuti noema kumachinja here. Ndatenda hangu. Tinotenda. Ndofunga vataderera mibvunzo matora naye. Ndichakupaiwo maminutes 3 ekuti mukwanise kupindura. Ende chikangorira ndinotomira this time handikupi nguva yakati rebei. But kana ndoda kupindura munhu nemunhu. It's okay. Ndotenda nemibvunzo yenyu. Ndoda kutanga nevatanga vaya vataura nyaya vameshona something to do nekuti zvinozva muri kustadha zvepolitics and public management musingastudy zvebusiness munozogona here kutungamirira vanhu vanoita business. Ndofunga ndo manzwiro andazviita ameno kana ndichitora nepadivi.
ndinoona sekuti zviri nani kushandisa the right tool for the right job. Hazvirevi kuti ndiite mutungamiriri wevanhu vose ndinofanira kunge ndichiitawo zvavanoita, asi ndinofanira kunge ndakadzidziswa kutungamirira saizvozvo. Zvakafanana nadriver, kuti driver anofanira kunge akadzidza kudriver, chero achidriver mota yakasenga zvimwe zvinhu kana zvechi. Saka ndinoona sekuti panyaya yemastudies right track, because chandiri kunyaya kushuvira is the social development of the public and also infrastructure development yenzvimbo yedu yatigere. Saka takanguriya tiri palevel yatiri, but taakuda kuchinda pane imwe level yatinovona yekuti kana tikabvunzwa kunzi nayo vanhu vokwamucheke vadla here, ndogona kutaura kuti vadla, whether uri vendor whether usi vendor, whether uri disabled kana kuti hausi. Then kune vataura nyaya vataura madha vanga vachitaura nyaya yekuti naye MP munoziva here kuti kune nherera, kuna mavhenda uyewo kuna vanhu vasina pokugara vari muno vasingawani, uyewo kune nyaya yemvura. Zvimwe mondiregererawo, ndosaka ndaisa zvimaflyers izvi ndakumbira kuti zvipinde mamuri nekuti handaisagona kutaura zvose nekuda kwenguva. Ndoda kutanga kuyeuchidzira mai vangu avo. Inini ndasekutaura kwandamboita ndakaberekerwa muno, inini ndakakura ndiri nherera. Pazvikoro zvose zvandaipinda ndaitopinda ichinzi BIM, tisi taibhadharwa nesocial welfare. Mai vangu vakashayika ndichi mudoko, asi vaivawo vhenda parengi, vamwe venyu makashanda navo. Saka ndinotoiziva nyaya yavhenda nenyaya yenherera. Uye semwana akapinzwa chikoro ndiri nherera, ndinofanirwa kuti vamwe vanawo vari kutevera dziri nherera vapinde chikoro vaitawo ini, nekuti